Easy, yeah man, welcome. It's your boy DK of Danger Zone, man. I represent Zero Sequel Podcast. Big up. Mr. President, I'm making Boswa, Umfakose. Andina kusarenda wangu ndati wakarovaru. Kuimba uri wega chida kunzi very good ukachi sorry. Kumafanzi hangu ekuhudu. Anga shiri nani pane kundisarende rinudu. Vali, hungry for fame, man of this a one time, tell them. Nene muva ndiri momu game, nova varira pakati pechingwa fanika gem. Atino, mataka sem saka shem. Ndakunzvira sesi watchi dem. Satisanganyise netumatemba tiri mabrim day queen. Sita yangu ndini mama kimu. Atino, kwantanga ndini momugomba. Mapanzi yangu akashamba. Manzi fine now, vini sex na kuimba kugomba. Aba vangu akanitemba. Tori kumafanzi ndakasiya makashima kugomba. Fanzi yangu akashamba. Manzi fine now, vini sex na kuimba kugomba. Aba vangu akanitemba. Tori kumafanzi ndakasiya makashimba. Big up God, Father Tembo man, get that money,